Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Apologies kune avo vainge vachitumidzira mamessages avo ndisingakwanisi kuvapindura. Tainge tambopindawo muzviround, but now the show has to go on. Rekei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukomanashi, inini ndoitawo sei kuti kunengo kwangu kwakavanzika, mabhora angu asanhuhwa. Ndabva mukutukwa negirlfriend yangu kuti mabhora ako anonhuhwa, ende sure neni I know kuti anonhuhwa. Even marriage yangu yakaparara because of that. Please help me. Kana kuri kugeza, ndinotogeza chaiko, but kana ndikangotanga kuita bonde nemunhukadzi, ndizvo zvinobva zvaitika pandiri. Ndinobva ndangorambwa pasina reason. The moment yekuti ndinopinda murelationship nemunhukadzi, ndinotonzwa kuti ndinenge ndava kungogara ndichibuda umwe munhuwi. Kunyangwe kana ndabva mukugeza paya, ndinotonzwa kuti munhuwi iwoyo wandinenge ndichibuda, especially kunobva kunzvimbo kwakavanzika, kunenge kuchinhuhwa zvisingaiti. Please mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Handizivi kuti ndichabatsirikanawo sei. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Rekei tibva taenda panyedu inotevera. Message yedu inotevera yakamira sekudai. Anzi, makadi zvenyu mukomanashi, please hide my identity. Mukoma, inini ndanzwa nyaya yaHaiti uya wekuti akaona boyfriend yake iyo yaainge achidanana nayo ichidya Tsvina. Iniwo ndine same story. Nyaya yangu yakaitika kuma 2002. Tainge tigere zvedu kumusha nevabereki vangu. Then vabereki vangu vakabva vandishaira mari yekuti ndinge ndichienderera mberi nechikoro. Ivo vabereki vangu vaiva neshungu dzekuti ndaifanira kuti ndinge ndichienderera mberi nechikoro. Saka baba vangu vaiva nevamwe mukoma wavo uyo ainge agere kuHarare. Aivawo munhu ainge aine kaupenyu kake kainge kakanaka zvekuti vaisandishaira mari yekuti ndinge ndichienderera mberi nechikoro. Saka baba vangu vakabva vanditora ndokubva taenda tiri inini nababa kuHarare kuya. Ivo baba vainge vachida kuti vaende kunonditsvakira mari yechikoro kuna mukoma wavo. Asi mukomanashi, mari iyoyo kunyangwe zvayo yakazobuda hayo, but takazoti tadzokera kumusha tichibva kuHarare, inini ndakabva ndasvika ndokubva ndaramba kana kupedzisa chikoro chacho, kunyangwe zvayo mari tainge taiwana. Plus ameno zvakazongoitika kwandiri, because ndakati ndangosvika kumusha ndakabva ndangotanga kunzwa kuda vanhurume, zviya zvainge zviri abnormal. Apa takati tabva kuHarare ndakabva ndapiwa imwe t-shirt naMaiguruVangu, but mukomanashi t-shirt iyi yaiva yakanyorova. Takazoti tava kumusha ndaingoti kungopfeka t-shirt iyoyo yandainge ndapiwa naMaiguru patainge tichiri kuHarare. Ndaibva ndatosarudza kana kuita bonde nezvigunwe zvangu. Ndaingonzwa kuti panguva iyoyo ndinofanira kuti ndinge ndichiita bonde kana mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye kana ari kure neni, kana kuti ndiri panzvimbo yekuti ndinenge ndakamanikidzika kuti ndinge ndichitiza pamba ndiende kunoita bonde nemukomana wangu wandainge ndichidanana naye. Panguva yacho ndaibva ndatsvaka nzvimbo yekuti ndinge ndichizvibatsira, ndobva ndaita bonde ndichishandisa zvigunwe zvangu. Patainge tiri kuHarare, after baba vakumbira mari, amaiguru nabanguru vose vakabva vatanga kuita mamwe mamudzo. Baba pavakaona kuti izvi ndizvo zvainge zvavapo, vakabva vati kwandiri vainge vava kumboenda kunoita peace job. Saka peace job iyi kwacho kwavainge vaiwana kwainge kusiri kure nekunzvimbo uko kwacho kwainge kuchigara vana banguru. Ivo baba vainge vawanawo pamwe pamba painge pachida kuita zvegrass cutting. Saka zuva rekutanga inini nababa takabuda tiri tose. Ivo vainge vachiti kana tikaenda tiri tose tinokwanisa kukasika kupedza peace job racho. Asi pamba pacho painge pachidiwa kuitwa grass cutting
painge paine mabasa ainge akawanda. Munongoziva munhu mutema kuti kana akakupa piece job anobva akuwedzera mamwe mabasa pamusoro. Zuva rekutanga takaenda tose tikabva tatadza kupedza ndima yacho iyo yainge yatarirwa baba vangu nemunhu iyeye ainge avapa piece job. Zuva rinotevera ivo baba vangu vakabva vati kwandiri, iwewe chisara, sezvo nhasi basa ririko rinorema kudarika iro ratakaita nezuro. Mukomanashi, apa kwainge kwatova kutotsvaga mari yebhazi. Yet ivo bankuru taikwanisa kutoti paya kana takagara kwaitouya vanhu vainge vachibva kuchechi kwaMaiguru. The next day ivo baba vangu vakabva vati kwandiri, iwewe chisara, sezvo nhasi basa ririko ibasa rinorema kudarikidza basa ratakaita nezuro. Mukomanashi, apa kwaitova kuri kutsvaga mari yebhazi, because masainzi ainge aripo aiva masainzi aya ekuti mari yainge isingabudi. Yet taikwanisa kutoti kana takagara paya ivo bankuru naamaiguru kwaikwanisa kutouya kana vanhu vekuchechi kwavo. Amaiguru vaiti kana vakumbirwa mari nevanhu vanenge vabva kuchechi kwavo, amaiguru vaibva vatosimuka paya vobva vaenda kubedroom kwavo vobva vadzoka vakabata mari vachipa vanhu vaya, asi kuna baba vainge vachingovaitira mamudzo. Saka musi wazoenda baba vari voga kupiece job kuya, baba vakabva vabuda kuri kuma 5 am apa vainge vachiitira kuti vakasike kupedza. Iniwo ndakabva ndashaya hope ndokubva ndati zvandisiri kuwana hope, regai ndiende zvangu ndinogara mudining kana kuti ndongotsvakawo zvimabasa zvekuti ndinenge ndichifano kuita. Ndakamirira kuti vamwe vamuke. So ndakati ndava kunosvika mudining ndakabva ndanzwa amaiguru vachipopota. Ivo amaiguru vainge vachipopotera kuna bankuru vachiti, inini manje ndini ndinofanira kuti ndinge ndichipa HamaDzako mari kuti inini ndinge ndichidya Tsvina never. Handina nguva iyoyo yekuita zvinhu zvakapusa. Apa amaiguru nabankuru vainge vagere mudining imomo muri murima vasina kana kumbobatidza malights. Zvinhu izvi zvakandinetsa kuti kowai ivo vagere mudining vasina kana kumbobatidza malights. Zvinhu izvi zvakandinetsa kuti kowai bankuru naamaiguru vagere murima kudai yet kuine magetsi. But ndakabva ndangotendeuka ndokubva ndadzokera murumu muya mandainge ndichirara. Asi baba pavakazodzoka, kunyange patakazooneka, ivo baba handina kana kumbovaudza. Takazoti tava kunobuda after tapiwa mari naamaiguru. Ivo amaiguru vakati paya tava kunoperekedzwa, ndipo pavakabva vazoita sekunge vainge vakanganwa izvo zvavainge vachida kundipa, because amaiguru vakabva vazodzokera mumba ndokubva vauya vakabata imwe t-shirt. But t-shirt iyoyo yandainge ndapiwa naamaiguru ndakati ndichinoibata kudai ndokubva ndaona kuti t-shirt iyoyo yandainge ndagamuchidzwa yainge yakanyorova. Nanhasi zvinhu izvi mukomanashi, kunyange zvangu ndakazoroorwa, but hazvisati zvapera. Nditori nenguva yekuti ndinotoluza control kunyange zvangu ndakaroorwa kudai. But handisi munhu angu anozoita gumbo mumba gumbo panze. Zvandinongoita ndezvekuti kana ndikanzwa kuti panapa ndava kuluza control, zvinonyanya kundiafekta makuseni paya pekuti murume wangu anenge abuda aenda kubasa, especially kana ndiri ndega, ndipo pandinotanga kunzwa kuluza control. Saka zvandinoita mukomanashi ndezvekuti kana ndikanzwa ndava kusakwanisa kuzvikontrola, most of the times ndinongobatanidza makumbo angu ndobva ndatanga kutozvibatsira pabonde ndakarara kudaro, kana kuti ndinongoshandisa zvigunwe zvangu. Mukomanashi, iyiwo ndiyo nyaya yangu. Vabereki vangu handina kana kumbogara ndavazivisa kuti paya patakaenda kuHarare tichiti tiri kuenda kunokumbira mari yeschool fees, ndo zvinhu zvandakanzwa bankuru naamaiguru vachitaura. Zvekare pandakazogamuchidzwa imwe t-shirt yainge iri muplastic, t-shirt iyoyo yainge yakatonyorova ichitochururuka zvimvura. Kunyange baba vangu havana kana kumbogara vazviona kuti t-shirt yandainge ndapiwa yainge yakanyorova.
vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Zvimwe zvinhu zvinoda kuti tikasangana nazvo zvatinenge tisinganzwisise unge uchiwanawo munhu wekuti unoudza nguva ichiripo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makadii? Please batanidzaiwo mamessages angu mobva mazoposta zvenyu. Mukoma, inini pari zvino ndava munhu ava kutya kugara mumba nekuda kwezvirimo. Kutobuda kwandaita kudai ndinenge ndava kutotanga kutonzwa maungira, mavoices anenge achitaura munzeve dzangu. Ndinenge ndichitonzwa mavoices aya anenge achitaura munzeve dzangu achindidaidza kuti ndinge ndichidzoka kumba kuti ndipedzise mhiko dzangu. But ndaneta mukomanashi. Pandakaita zvinhu izvi ndaiti kana mari yacho kana yabuda ndinobva ndasiya zvekuromba izvi, ndobva ndatangawo mabusinesses angu. Nekuti pandakaromba murume wacho ndizvo zvaainge akandiudza. Murume akandipa zvinhu izvi iye ndewe kuGhana, but last time pandakabva mukutaura naye, that was many years ago, akabva ati zvose zvandiri kutaura hazvikwanisiki, zvekuti unoda kushandisa mari iyoyo kutanga business. If you want to do that, you have to apply first. Saka ndakabva ndanzi ndinofanira kuti ndinge ndichisangana nevakadzi vakasiyana-siyana pabonde. Ndidzo mhiko dzangu dzandakatarirwa idzodzo. Ndakabva ndanzi vakadzi ava vandinenge ndichisangana navo pabonde, kana ndava kuvapa mari ndinofanira kutora mari inenge yarara iri paaltar pangu. Altar iyi irimo mune imwe room. Mukati meroom imomo ndakapenda nependi imwe yeblack kuti mugare muri medark. Zvekare hamuna malights like manormal rooms. Pangori nerimwe light iroro riri dim and light iroro riri paauta ipapo kuti rikwanise kungovhenekera paauta, but the rest of the room ingori dark zvayo. Mukomanashi, inini pandainge ndichitanga kuita zvinhu izvi, kunyange pandakatanga kubata mari dzacho, handina kuziva kuti ndiko kwazvichazosvika zvinhu izvi. Saka mhiko ndidzodzo dzekuti ndinopinda murumu umu, but pandinopinda murumu imomo ndinenge ndakamonera umwe mucheka wangu uyo wandisingadi kutaura kala yawo. Kana ndapedza kuteura ndinobva ndazoisa nhengo yangu pamusoro petable iri paaltar. Kana ndadaro pane imwe nyoka inobva yangobuda. Nyoka iyoyo inongokaruka yaappear from nowhere, inobva yananzva nhengo yangu. Izvi ndinowanzo kuzviita kana paine mukadzi wandinenge ndichifanira kuzosangana naye pabonde. Mawaniro andinoita vasikana ava ndeyekuti ndinovapimba either paFacebook kana kuti mumagroups emasingles paWhatsApp. Kana ndadaro ukandikumbira mari ndinobva ndatora mari first ndobva ndanoisa paaltar. Mari iyoyo inobva yagara paaltar ipapo kwe3 days, ingava iri 1000 rands kana kuti chii. After that ndinobva ndazotora mari iya mushure mekunge ndapedza kuteura, ndobva ndazokutumidzira mari iyoyo ichibva paaltar. Kana kuri kunzi tikazosangana pabonde ndinenge ndazozadzikisa mhiko dzangu manje. PaFacebook pari zvino ndine vasikana I think vanosvika 40 vandaita zvinhu izvi. Ndakangoudzawo kuti saka ndakazogara pasi ndikaona kuti kunanzva kunoitwa nhengo yangu nenyoka paya pandinozorara nemusikana, kuda nyoka iyi inenge yabva mukundinanzva iyo inobva yazoteverera nekuziva kuti apa ndipo pandinofanira kuti ndinge ndichizokandira mazai angu. Vamwe vasikana ndivo vanotora mapictures avo, ende kana vanditumidzira mapictures avo ndinoenda ndonomaprintisa ndobva ndaisa mapictures iwawo paaltar, ndobva ndazopisa mapictures acho. Kazhinji ndinozviita kana ndabva mukuvatumira mari vasikana ava vandinenge ndisati ndambosangana navo pabonde. Asi now ndaneta mukoma. Izvezvi pane umwe mukadzi wandakabva mukusangana naye, but takasangana kuapplication imwe inonzi Telegram.
iye akabva ati kwandiri zverudo ainge asingadi, but anongoitawo zvekutengesa mavideos nemapictures ake akashama. Ndakabva ndamupa mari iya yainge iine mhiko. Iye akabva anditumidzira mapictures ake nemavideos ake akashama. Ndakabva ndaudzwa zvese zvekuita ndiri kuhope, ndokubva ndaita saizvozvo. Ndokubva ndazorakidzwa kuti mwana wake mukomana mukadzi uyu akazvarwa nechipo. Chipo ichi chaakazvarwa ainacho mwana wemukadzi uyu hanzi ndechekubvisa urombo mudzinza mavo. Saka ndakabva ndanzi mukadzi uyu ndinofanira kuti ndinge ndichimutumidzira mari zvekare mushure mekunge ndambomutumidzira imwe mari. Asi pamari iyi ndainge ndichifanira kuita mazuva ndichizvipukuta muhapwa mangu nayo mari iyoyo iyo yandainge ndichifanira kuzomutumidzira musikana uyu. Saka ndakaita mazuva ndisingagezi ndichingozvipukuta muhapwa mangu nayo mari iyoyo. Saka ndakati ndaita mazuva ndichiti kana ndikadikitira ndobva ndazvipukuta ne200 rands iyoyo. After mazuva acho andainge ndatarirwa, ndakabva ndaenda ndokubva ndanotumidzira mukadzi uya mari uyo wandainge ndasangana naye kuTelegram. Ndikabva ndamuti ndinoda mamwe mavideos ako wakashama, ndokubva azondiudza price yake. Ndakati ndava kuenda kunomuitira deposit, mari iya yainge iripo, iya yemhiko. Hanzi mwana wacho paachazonotengerwa, chose chaanotengerwa naamai vake, mari iyoyo ichashandiswa, ende ndiko kudhakwa kuchaita chipo chiri pamwana iyeye. Mukomanashi, like I said, ndaneta. Zvese izvi zvandiri kuita hazvina kwazvinosvika. I am tired. Inbox yangu kana ndakaitarisa, vakadzi vega vega wese anenge arara neni ndinomusiyira minyama, ndobva ndatora luck rinenge riri paari. I am so lonely mukomanashi, yet pari zvino ndine vakadzi vanosvika kuma12 or so vandiri kudanana navo physically. Side ravo vari kungoda mari, but kusaziva kuti ndiri kutotanga ndavaitira mhiko ndisati ndasangana navo pabonde. Handichina zororo. Most of the night ndinoenda zvangu ndobva ndanogara mumabhawa because I'll be afraid of mhiko dzinenge dzakandimirira kumba. Apa mishonga yacho haidi kuti ndinge ndichiita zvekukecha. Inoda vakadzi vaya vekuti tinotombotanga taita zvekunyengana tobva tambodanana, ndiko kuti mhiko dzacho dzikwanise kuzadziswa. Hwangu upenyu hakuna kana kwauri kumboenda. Every day it is the same. Ndanzwa naro doro, just kuti ndisanyanya kuramba ndichingofunga. Pandinoita soba ndinobva ndatanga kufunga zvekare basa rinenge rakandimirira nemhiko dzangu. Please mukoma, post nyaya yangu. Ndaita kunyora muzvidimbu. Please batanidzai, ndichazokuudzai kuti nemurume uyu ndakasangana naye sei. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu a few days ago. Please ngatitaurei navo mucomment section. Asi zvakangooma hazvo veduwe. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.